ndinoda kuti uye kudarira mambo Matope. Wakapa mwana wangu pamuviri. Ndinoda kuti uye kudarira mambo Matope. Wamangena mungasana nguroda kuti zvakafamba sei. Sorry dad. Iripo ndekuti komana uyu akapa mwana wangu pamuviri ari pachikoro. Kana chakandipo hapana kana nekuti nditaure semwana kuti angari under age andachandakataura kusvika pari zvino. Nasi amene nyaya dzava kunyuka nyuka nekuti vaona kuti mwana ane mwana vakuda kuramba vada kuramba mwana wangu. Saka ndati kuuya kuno kuti mutiyanenisika ndozvinhu zvakatonaka kuti gadziye mumutemo ndakuda pfuma yangu. Akumba inaye nenyaya dzavo dzavanga vakuitirana dzacho ka akutukana hagungu yakuzorora kuramba navanhu kuramba navanhu ndisingazivi pamutemo kuti makore amunoti munhu akunzi akwanisa kurwawo ndaati kana ari under age kubaba ari nchiziva kuti munhu kana achinzi ane 16 years asi munhu kunzi angamise musha. Koini toda kubvunza ipapo iye mwana wenyu iyeyo nhasi uno mukutaura under age depasina zviri zvamuri kutaura kuti zviri munyuka angadai ari kupi izvezvi amusorera chinoitika ishe ndure chete angadai ari kupi angadai ari kupi angadai ari kwaari kumurume wake kuenda kwaakaita kwenyu akaenda sei kuenda akauya kunosiyiwa here nemurume wake kwete kana kusiwa nemunhu akaita sei akatofona tikakutora mwana kuti magariro amakuti achisiri kugara mbuya uzorore asi akutoka hembe dzemwana wake nedzake dzekungopfeka pamiri zvinhu zvisakasiya kumurume wake. Murume akakuenda sei asi ungatiudzewo here ungaudzewo dare here kuti zvaro wako vataura divi renyaya iri mudare iwe ungataurirewo here dare pamusoro dare ndingangoti ini kugara kwandakaita remudzimai wangu tatogara zvakanaka ndofunga tikambogara zvegore rese pasangana chatikamubvunesa takamutazi saka ini ndaishanda kuchiwechi akuti akundoti ndidzokere mashure mudare ndaishandira kuchiwechi ndichishandira murume wasisi wake wemadzimai ako saka ndiri mukushanda kudaro ndikabva ndaisirwa audio nemunin'ina wangu achinditi iwewe pane nyaya yandanzwa but nyaya iyi inoti iwewo muridzi kuti uzvibatire chokwadi wega asi kuti ndeyechokwadi kana kuti ndeye kunyepa ini bva ndabva kuchiweche bva ndauya kunorumba ndasvika bva ndarara usiku wandikasvika iwowo mangwana acho makuseni bva ndafonerwa kuti kubasa wabva kubasa usina kuoneka sei ndobva ndadzokera kubasa ndiri kubasa kudaro ndikabva ndaudza murungu wangu kuti izvo ngona mandishaya ndinenge ndafambira nyachi dzikadai so murungu wangu ibva ndidzidzisawo pandisikaziva kuti ashaudza madzimai ake saka pakaudza madzimai ake uku ndasina kutaura kuna madzimai kuti ndafambira chi saka pakaudza madzimai ake madzimai bva wafona kuno kudharo iri vakatizvo baba mungu wauya vafambira nyaya dzikadai ndizvo chichi saka madzimai vanobvunza inini ndofunga vakabva vaita shoko kuna baba bva vauya kumba kwedu isusu vaonana nanabamunini vangu idini vataura meno zvansukuziva zvavakataura indandisipo vakazofonerwa kunzi madzimai baba vauya vada kutora madzimai kwati madzimai ngamboya kumba asi kuziva kuti vaityawo meno chesa kunzi pane munhu akauraya mukadzi chichi saka ndopamwe ndozvavaityawo ndobva madzimai aramba kuenda kumba kwavo then pandikadzoka kunoko ina ndakubvunza mukadzi kuti
kana uyo madzimai kundibvunza kuti konyaya idzi kutaurika dzikadai chokwadi chichiika kuti andambozvibvunza kuti ndikabva ndangogara saka ina ndakugarawo ndikangonyarara ndida kumboona kuti nyaya idzi ndezvechokwadi chimbobatawo mafoni chichi handina zvandikaona saka madzimai ndokumavazo zvikazovanetsawo kuti murume wangu arikugara akanyarara sei mazuva ano mbokabva udzawo baba kuti murume haasi kutombotaura neni mbokabva yabvotakura mwana wangu vabva kutuma madzimba ambwe vakazozora mwana ndatezvara ndinouridza mwana ndimama atete vavo vakomana nomukadzi uyu wakati ndimama atete vavo here aya kwete kuti ndiri tete ko anotorwa namai vacho handisi ndakaita notora mwana anotorwa namai vacho vari muno musati manotora mwana pana wakambobvunzanisa here vanava makatumawo mimisi makamira satezvara kuti aiwa ndaunobvunzirawo mhuri yangu mukwasha wangu nemukadzi wacho kuti chii chikunyanyomedza zvakaitika ishende zvekuti ndakwanisa kuenda kuna mukurungavi yangu kuti vandonowirana navo baba vevana ava ndipanakaina nogara akati ko nyaya yakadai vanzi vane ava vatauri ini handiyakana ndichitotomboziva kana akadaro chisanitaura nemhuri yangu sikaimi chirese chidzokera kumba chisanigara pasi nemhuri yangu zomba ndadzokera kumba tikatarisa statement yatezvara muri kunzwa kuti akapa mwana wangu pamiri saka mwana kana aroorwa haafaniri kupirwa pamiri kana munhu aroorwa haafaniri kuita pamiri here ndopindure tikutofamba izvozvo pamusoro izvi chinonzi kuroora kuita sei handikuoneka kuti hongu anofanira kuita pamiri munoona statement yamapinda nayo kunoku tese tanga takutoda kuita dribek kuti titi nyaya tiiburitse iende kupi kumapurisa nokuti kungotaura ikoko kuti akapa mwana wangu pamiri under age isi taifungei kunoku taifungei mukatotambira pamwe pfuma aiwa yandakadya kana tsvakerai kuno kana mbonana pano demapinda nestatement yakanaka izvozvo zvinoita kuti pode anga achitotsvagwa nokuti kungonzi ando zvakaita wabva wanzi pfuti munhu afa afira mahari statement inoda ikanaka uchiziva kuti uyo ndiani kwasha zviri kunzwika hapana asi makakwanisa kumupinda musha mukwasha akakwanisa kusvika kwamkurungai wavo makambotaura nemukurungai wenyu eme makasvika pamakawirirana eme saka zvamakawirirana nemukurungai wenyu acheyo zvakaburikidzwa here kana kuti chii chakaitika ipapo because kana vanhu mawirirana ishe ndingangoti iye aripo anogona kunge achisanangura ega mwana wacho kuti zvakazobuda zvakabuda sei ari muno mudai aiwa isu tiri kuti isu imi mumusha umo nemukwasha makaenda muchinoona baba wemukwasha makanotaura zvamakataura chii chakazoita kuti zvamakataura ipapo imozouya kuno ini ndakangodzokera kumba nematauro angaita mukurungu yavo takawirirana asi mwana makawiriranei vakati ndichasara ndichigara pasi nemhuri yangu ndinonzwa kuti nyaya chakambomira sei saka mwana ndiye akazofona kuti zviri magara takati haana kumira makazodzoka here kumukurungai uya uya amukurungai yangu akwete hamuna ndiri kune mukomana ndaida kuti ndizive kana kuti tizive tese changa chichinetsa pakati pako iwewe fungidziro dzako iwe pakati pako iwewe nemudzimai wako dzakaziridzei
changa chichinetsa apa bhodhi yandakaisirwa iyi ndakanzi izvo madzimai ako pane munhu waari kunzi akaonekwa naye manheru. Ini ndasingagari kumba zvenguva yakareba sei, ndaigara kuchiweshi. Ari kunzi akaonekwa manheru nemunhu. Saka iwewe woita se wouya kunoko wozvitsvagira nyaya dzako wega. Saka ini ndiri mukati meinvestigation yangu bamukuru ava ndovakazokasika kudza madzimai avo, vakazoita kuti madzimai azosvisa shoko. Madzimai chaiyo ndakanombovabvunza nyaya iyo chero kana varipo ndopupura, ndakambobvinda vabvunza nyaya idzodzo, ndaingozvitsvagira nyaya dzavo. Saka kungora kuti akangovhunduka akati kwatara. Akangovhundukawo kuti nyaya dzakutaurika idzi. Asi tiri ipapo toti here tezvara vako ava magariro anga wakuitawo nemudzimai wako yanga yakuvhundutsa mudzimai wako panga pakachenera. Madzimai angu handina kana rafu yandaimbovaita kana kumbovarova kana kuita sei kana kuvafura ndina. Aiwa zvese zvazviri right. Chakadzimba pachii kuti waye uzotorwa. Ndagara ini mufaro wangu wangosiyana chete kuti ndanda kugara ndikanyarara chete. Dziri nyaya dzengofungawo. Ngozi kuti mishoma mushege. Ndo pacho pati pane nyaya yakaipapo. Handiri kupaona. Ndo pane nyaya ipapo. Iwe akakuudza kuti madzimai ako haasi kufamba zvakanaka. Ndiani? Munin'ina wangu. Asi maudziro akandiita ndekuti handisi kuti ichokwadi. Ipo manje. Pamusoro rakuwa kai. Nyaya dzese tambotaura pakutanga kuti mafoni anoparadza. Anotaura chokwadi achiparadza achikonzera ndufu. Mafoni anoparadza anokonzera rufu. Wozoreresa papa kuti zvandakataura ndapaza musha wehama. Zvimwe ndozvokuona uchinyarara. Zhinji misha iri kuparara through hama nemafoni. Vaviri ndichitarisa vanowirirana. Toenda divi rababa. Makaita zvakanaka, makaenda muna mukuru wenyu, makapa mashoko, makazotuma mhuri yenyu kuti ini ndaona zvakaringana kuti mwana wenyu mutore ambouya kumbozorora ari kumba kwenyu. Asi ndikatarisisa futi makajamba imwe stage inova kutoti mudhimande pfuma. Mati hapana mbonano kana tsvakirai kuno vakungogarisana asi patova nemhuri. Ipapo pese mashuwa kubereka kunorwadza. Makamhanyira kuti mwana wangu padzimwe nguva zvinoenda nopadivi. Handitika zvinoenda nopadivi wacho mauya kudare kuzopotera. Dare harirambanise vaviri. Izvi tikabvunza mwana wenyu kuti murume wako unomuda zvii, anotenda hongu. Mukuwasha unoda mudzimai wako angona kutenda hongu. Asi pakapinda mashoko akonzeresa hana dzedu tese kurova. Pedare mudzimai tisati tasvika kumudzimai nyaya ichiri mbishi. Ichiri mbishi hatigoni kuenda unopinda kumudzimai iyo iri mbishi kudaro. Titaure nevanhu 2 vari apa. Tarisai kudivi ramuri kufungidzira zvino kuti ndokwakakanyiwa. Munoziva kuti atedzvarawo wakamhanya. Chawakanyanyomhanya kuzouya kuno kudare stere. Waifanira kumirira uyo kuona kuti achatora action ipi pamukadzi wake wandatora. Saka wakangoti anofunga zvazviri izvozvizvi, regai ndichingeenda kudare ndiwane chipfuma yangu. Pfuma inongoda kuireva kana vanhu vachiita sei vachiwirirana. Hatisati takuti pindura tichiri kutaura. Inoda kuireva vanhu vachipindirana. Imimi nomukuwasha kwete mukadzi nomurume. Depasati paita kakunyarara kwomurume uyo kuti anyarara ari kufunga kuti saka mukadzi anga akutoda kujiwa. Imimi mobva zvabva zvazobuda mobva mazoti ndakutora mwana wangu makutya zvikaitika uko.
zvobva zvakuinzai kuno mudare kuno. Iye ndiyo maifanira kutotanicha sterei kuti paanouya kutora mukadzi wake nomuti zvakati. Inini ndimotora mukadzi mwana wenyu moenda naye kumba mobva mati mushure mokutora mwana wenyu mobva mati ndiri kuda kupfuma yangu. Ko iyeyu anoitsvaga seiko uko ari kufunga nhamo yokushaya mukadzi ari kumba kwenyu, uko ari kufunga nhamo yokutsvaga mari yokukupai pfuma, anoitsvaga chirudzi. Pamwe mukazviwirirana namukurungai kuti iwewe tora mwana ndokuti akupe pfuma, kana watora mwana iye achazomuendera kudaro wokupa pfuma. Pamwe ndo zvamukawirirana ndizvo. Aiwa, akusorera kwete asiri izvo. Nawe iripo yakazomba kuti ndipiwe kuti ndisvike mudare ramambo matoke muno. Inyaya yekuti mukwasha wangu foni chakandidzimira. Mwana da mapamba. Ding. Mwana da chikafu hapana. Kuteera hapana. Ndikase kudzimira pamutorera mukadzi. Moti inyore kuti mimi maizoda kutaura mukadzi wenyu munaye. Iyo mumutorera wake. Moti papa kamira mushere papa. Imba maitora mwana mamusingazoti anda mapanga. Ndopindura. Ndopindura reshe. Epindura. Aya, kwete kuti takatora mwana kuti ndikuda kuramba zvamukwasha wangu nemwana wangu kwete. Pakuri kunozorora. Adzimanya kumenda kuzorora. Taura yakadinza zvara mwana iye akamenda kuzorora. Vazorodza here pamwe zvomona zviri zvedzinza. Mutengana zvese mapamba acho sipo zvese because munozvigona uye hazvigonoi. Pamusoro ibaba zvamaifanira kuita mangwa adzimai venyu vaenda kuona mukwasha votsvagana tete, asi chokutanga vatanga vabvunza mwana wavo ari tete futi muzukuru ndauyo tanzwa nyaya yakati iri kufamba sei? Tete ndakazotenzwa nchifonerwa naamai guru, pamwe vangadai ivo naamai guru ivo vakatofonera tete wacho tuudze mazuva yaukanzwa yavakazoudza mwana ari pano kuti ndoyaari kuita. Maiva nomusoro wenyaya aitaura ndakanzwa so wobvunziwa ndizvo here mwana oramba handizvo kauti ndizvo inokona. Saka apa mimi makabva mamhanya ndakubvunza mwana tanzwa zvakati hande kumba kwedu anongopaona manje nhasi matora mwana umbowo chokwadi wekuti mwana wenyaya zviita here hamuna. Mukuwashayo kunyarara kwake kwaaita asingabvunzi anochokwadi here chokuti mukadzi wake anga achifamba haana. Anongoona manje. Saka ime makamhanya kuti nofunga kuti zvaanzwa zvachauraya mwana wedu gatende kutora chipi mwana wedu iye hapana. Animamuzwa zvakataura ati ndikandonzwawo handina kunzwa kuti ari kuita zvakati. Ndikasvikawo pamba ndokuudza mukadzi wangu kuti ndanzwa zvakati ndakandogarawo semagariro achichiita ndichigara ndichifunga kuti chikwadi here ichi. Ndikuona mukadzi wangu kufamba zvakanaka, bedroom uri kufamba zvakanaka, ndozvataura hapana chinhu changa chichishota. Anomupaona zvine imwe kumhanya kwenyu kwamaita kuzvinhu zvisipo hazvina umbowo. Chokwadi checho chatingatapa chokwadi mukwasha uyo ari kuda kunzvenga zvake, chokwadi takachibata ndochichi pakaenda kuna mukurunga wenyu kwamukurunga wenyu kwacho hapana chakabuda. Handimukupaona. Saka dei kwanga kuri kuti next time zvinhu ngazvinombowo kuti deipo pamutoti ndakaenda kuona mukurungu anchiti gadzirisa vana
ndanzwa zvinoti mukurungai wenyu akataura kuti handisi kuziviwo ndikutenzi kuropa. Munoziva vabereki, tisakonzerese vana isusu vabereki kuita nzenza. Mazvinzwa? Nokuti kana mwana atiza pauri achienda kumurume wake, isusu vabereki ngatitange tatsvaga zvakasimba kuti mwana wedu ari kugara sei sekuuya kwamama ita, kwete kunozonotora mwana mukadzi wemunhu chimuendesa pama pake penyu mimi. Handione sezvakamira zvakanaka. Ipo paya waziva kuti vanenge vachipara mhosva hombe kutodarika. Nokuti ikoko kwanenge ari saizi yomwana wenyuyo anoteswa so musingamboziva noumwe munhu muchizotorodza uyu. Havagarwe nawo avo vanawo. Chaizvo. Takakupai kuti akutize anga asingade muchocho. Handi akamboramba kuti hansi kuda kuenda kumba kwacho. Chairambira chikuuya kwe. Sadza akalisiya. Pandazo. Saka asaka sacrifice kuti ndogara nani. Nouyu. Ndiano zvinhu zvandiri kuda. Makumusisa zvinhu zvake. Oh yeah. Amwanga watsvaga mumwe murume. Right. Nyaya yedu iri mudare ndofunga ndiye vanhu vavira. Iwe hasve uri kuti kudii atezvara wako wauya ava vari kutaura kuti mudzimai wako ari kumusha kwavo, pamwe wanga usingazive kuti ari kupi. Wauya waziva kuti iwe ndiwe mukuwasha wavo, pamwe wanga usingazive kuti akaenda kupi, pamwe wanga uitotiwo pamwe hameno. Manje atezvara ndo vauya wega vachitaura kuti mukadzi wako uya ari kumba kwangu, saka uri kudiko? Ya musore dati aiwa nyaya ndainzwa semamiriro akaita kunze zvinhu zvakaoma. Ndaitomboshingirirawo ndichitochengeta mhuri yako. Unofunga mwana sofa atone gore togara naye mwana wacho togara naye zvakanaka, asi nemaomero akaita zvinhu hatisati tawanawo zvekuti tinopawo vana atezvara vedu, asi ndofumvimba kuti pakuchachenawo kunze aiwa tinoenda tonovapa pamusoro kwatezvara kunoda kutariswa kuti nyaya idzi inyaya dzatiri kuona manewspaper nomativi. Isu tinogona kutaura matauriro anogona kukufadza, asi atezvara kuti muyanane nana mukurunga ya unoda kukandwa pfuma. Takadaro tinenge takwanisa kuyanana nemhuri mbiri. Iwe ukada kutongera kunge uno hama yako yaunaye mumba usiri kuda kukwanisa kuiroora, kana iwo baba hasve chaiwo wacho cheukai kwakatora mwana mubatsirane nomwana kuti pfuma isvike mukati momusha mababa, kuti vaviri ivava hatisi kuvarambanisa muno rinodare. Tinoda kuti isu musha umire pachokwadi chokurakidza kuti vaviri ava vaende mberi nomusha kuroora chinhu chakanaka. Baba ava havana kutaura pamwe pandanzwisisa ndopokuti havana chavati wawana. Mwana ari kunze ane gore pasina chavamaendesa kwatezvara. Hungu baba ava ndaona pamwe pakaresheka pokutora mukadzi mwana wavo kutadza kutuma madzitete, vakatora chijana chisiri chavo. Baba gadzirisai ipapo kuti mwana adzokere mumusha maakaenda, muwane mapirirwo epfuma kana kuti kudhimanda pfuma yenyu. Ndatenda. Mbomira ambowane nguva yakareba sei mwana wako iye wamutora abva kumurume? Mwezi shumba pane nguva yakareba sei? Mwezi nafu. Apa tuza
1 hour 30 minutes. Kushira ka upenyu umwana wangu. 1 hour 30 minutes. Alright. Iwewe handiti kuzviona zvakakukunda kuti uteere mukadzi wako kwatezva kuti hakuna tsvakirai kuno. Ukupaona kuoma kwapakaita. Saka gadzirisa manguo chiwanhu papa. Kuti wozowana mateerero kwatezva. Chungwa ngochidai kuteera mukadzi. Asi kuti usvikeko kuti uti ndini baba ndauya hapana chiripo. Asi Makombe, chitarisei nyaya yatiri kutaura kuti mwana iyeyo akaramba ari uko vanozoparirwa mumusha. Nokuti saizi yevana vamazuva ano so iyoye yandiri kuonayo kana ari ndiye asvikapo sematauriro yaita uyo haso patamubvunza kuti wati kudii ataura iye achiti kukachena kunze tinenge ndaakunoita sei zoreva kuti pachichekapo kuti iye zvanga zvichimurwadza zviye nemwedzi wagara yari ega akuda mudzimai wake kawa anotsvaga aine mudzimai wake ndozvazviri kureva angatsvage kupfuma mudzimai asipi kureva kuti mukataurirwa mosimudza ruoko kureva kuti munonharo nozviri kutaura mirai timbonzwa kudii pamusoro ida ndimi yani ndiri mukoma waWilfred washa wamangena musi ukasunungukwa mwana waWilfred imimi vabereki kana mune vana munoita kuti kwasha varelax pamwe pacho ndikataura ndikati Wilfred mwana uyo afane kudzokera kwamangena nemudzimai wake atezora akati sunungukai kuuya zvina problem pamwe pacho inda ndazviramba kuti Wilfred afane mukadzi wake afane kuenda kumba kwavo kusvikira paenda mari vakaramba vakati ngaauye no problem ndosaka zvasvika gore ripi irori pasina chaenda ndovakarelaxisa isusu baba inini ndiri pano ndininya kutoti hazviite baba kana hanzvadzi yangu Beauty uyu anopupura pamberi paMwari mukadzi ari kwa baba kati hazviite kuti vamutore achienda kupi kumba hatina chatati taendesa isusu vakati sunungukai ngavadzoke ndomaendero avakaita mwana achiri muchechi saka isusu kurelaxa haisi mhosva yedu dzimwe nguva vabereki mana hadzokeri kumba kwavasina chabvisi pamusoro yatiite dare rimwe chete ndofunga vamangena zvimwe zvakutaurwa izvo hamugone kuzvipindura henyu asi kuti taakugadzirisa mbonyarai mukuru ataure zvaari kutaura uyo anoitiyelo taurai zvamuri kutaura aiwa taurai zvamana nati ndikumbira iregerere ndataura zvamuri kutaura nangoti shona inoti netsei zvataura baba ava shuwa kuti kusangana nazvo kana shona kana mwana asununguka anofana kuuya pabhiso chimwe chini izvizive kuti mhosva iyoyo imhosva mosimudza uroko motaura nyaya iyi kwete kutaura muri kungomba muri kutaura right amangena ndofunga zviri kutaura baba wemunhu mukoma wake ka imiwo mune kachibandiko kamuinako kamuri kupuleya munyaya dzacho idzi dzekuroorwa kwemwana idzi imi makatendera vakuwashawo ngavasvike imi muchitosvikawo futi imomo pakunosvika futi paunotora futi mwana uyawe saka imi ngatiteedzei tsika dzedu dzechivanhu pfuma yenyu munoiwana mune zvakanaka kubva nhasi muno mudare ramambo because mukuwasha wenyu atiyewo ari kukutsvakirai edzai kuteedza imomo muone kuti hakuna chinouya here
asi mangoti anoda ngawe pamagurosari amunenge muchida kumba kwenyiko munogumira mumagurosari iwayo. Unopikisana anozotaurwa here nomukuwasha? Ukanga une moyo murefu kuda kurerutsira ndokunonzi kuisa kanhingiri inapa mangwana kanokuruma wazviona waiti iwe uri kugona handiti icho ende shuwa unotuzura ndiwe ukaregerera ukarera chihwere nhasi uno chimira pachipupura kuti uyo adzokere murume womirira zvataurwa nemukuwasha kuti kuchachena baba ndiri kutsvaga, asi kuchachena kwacho vakutogumana kuti aiwa ka ngatiitai chibavo cheuke mangu nababa. Taisa basi. Ndotora. Ndopandiri kuti pagore shuwa munhu woti ndichaona kana kwachena tsvakirai kuno nembonana. Aiwa taura kwechikuru. Unoona zvikanga zvataurwa nomukoma womunhu. Nofunga pamwoyo anga asati akutoshanda. Pamwe aizobvisa ndiye uyu. Bati kuti kwete ngavasaenda hauzive periodi yaida kutorwa kunzi iitwe zvinhu izvozvo. Iwe waizotarisirawo here kuti mwana azosvika pokutoti sadza wasati waendesa izvozvo? Zvinhu zvaitofamba saka mukafudzira mombe mudhunduru 10 hadzikwana mudhunduru dzinotodya chete munda mavo. Pamusoro kana tichiona vana vedu vatora vana vabereki vatezvera kunocheukiwa ngataure zvipi nezvipi kuti gore vatezvera kunoda kuti vaviri muyanana muhungu muno rinodare tingataure icho nechicho kuyanana kwavaviri ava ndafara chose kana atezvera asi hakupe kuti iwe mukuwasha uvarairwa tisavarairwe novana vanhu vatinawo mudzimba kuva nechovuviri chinoendeswa kuti ukama uhu hwanga hwafumbidzwa pasina pfuma huendere mberi zvakanaka. Vabereki hakuna chomahara chaunoisiwa patebhoro nzidya kako iwe uvarairwa kuti ndapirwa mahara izvi mangwana ayo chinokuzvimbira mazvimbiriro yacho hatiyazivi. Baba wakauya wakatora mwana imuona ngekugona asi tichitarisa kutadza panoda kunyatsotarisisa. Iwe Mufati ndanga ndakukumbira kuti upona mwana wako nomasiirwo yakaitiwa munaiyo maoko. Ipo pandikanga ndati pandakazvinzwa ndakatoti inini agona kuti awana anomubikira wachimuchengeta. Ungadai mimi makamhanya-mhanya chaizvo kubatsira mwana wako. Zvino imimi hungu mungavati zvenyama ngena vakarerutsa geji vachikwidza maaramu kuti vandodhiura zvavo, asi vaitarisa futi upenyu huno mwana wavo. Saka imimi chimhanya-mhanya isitiri kumubatsiri mwana wavo, muratidze kuti muripo hama, kupfihwa haisi mhosva. Sokuti kutaura kwamuri kuita kuti tikanga tambote de mukatoronga kudhara yezva manga muchitaura ipopa makabatsira mwana. Kana ipopa chiisumudzira musoro nomupoindi yenyaya mukanga muinayo batsiri mwana. Kuti iyo zvekuti zvitauro apa kuti ini ndini munhu ndakapfiwa ndakasiyiwa ndega amai hapana. Animona patakusvika saka hatidi kusvika ipapo tichionesai kuti ini ndiri hama yake zveshuwa
no matter kuti zvikaitika hapana hai mvura haijoreke asi inini ndiripo gandiso ruoko hwanga inini ndiripo gaundise ruoko hwanga handichaenda mberi maningi pamwe ngafunge kuti panenge achienda kuona make pane mamwe mazi anenge achitaura kwete asi kuona che ndatenda dzinongoda kuvakirwa dzisati dzajawo mungamo wani wakadanga kuti wake danga idzo dzambozha zvinonetsa kutonzi ndipe zvinhu zvangu adzipere nyaya andii ndiani mhuri yake toona usonzera kwesoko but musaita kusiya kwakashamachitangamanzokamera seiko titovane kupedzisa nyaya yedu inini ndinakuramba mazina yangu ndotomada chiri kuzonetsa ndechokuti vanotarisana sei vatezvara vangu nevakoma vangu pakuti vatezvara vachero pamashops vakaona vakoma vangu vanenge vangotukirira zvimwe zvinyazi zvisingaiti chatachida ndeyekutanga ayekutuka inogadzirisika imwe yakatosiyana kovatezvara toka kukwashadi kadai mukatadzana munoita zvokurwa anoti nyaya dzinogadzirira zvokutoka nodi zvonotoperera pano tatoziva kuti mukwese kumberi kwamakuenda uko makukwanisa kutogara pasi muchitoronga chinhwani musati kubvunza kuti iwe ndowatanga titanga tanzwa kwauri ukamira seusaidza kutozodzoka kunani ini madzimai yangu ndomada madzimai acho musha wakarongera hatidi ana asi muchikondera mberi asi murume wangu aisa mameseji achinditi otire zvinhu zvako kubvise mbomudesa mumukadzi mama enda nyaya dzokudzorana panga papindi vabereka rega ichinzwe muridzi wozi ngura inobvaka shungu dzipere kutaura shungu dzipere pa chikazonipa kuti ndidaro madzimai anga anga kusenda maaudio kana maibhuru wangu achiti inini ndiri kubhawa izvo zvikamwana kako ndakaita se ndakasiisa mukaka andimainzwa mai rutaura kuinzwa ndainzwa ndakatozozvitaura imushure mekunge iye aitondisiro maodhi aitondibudisirawo saka ndakatandava zvinzwa mameseji avaisirwa angasiri kuti ndozvikuitika azvo zvada kunzwewo rwadziwe kuti ugone kuteera kurori ukakanaka kunyachenjekuna inini mashoko andinawo ndokudai so amangena musha makaroorwa mwana wenyu mune vanhu vakuru handiti vakuru stereke vamwe vanodarika kana vanamkunga venyu zvaa zvakanaka kuti kana mune mashoko amuri kunzwa munobvunzawo kuti ndingafambe sei pano kuti unosvika unoda unoputsa dzimba dzevana vari kudanana saizvozvizvo vari sorona mutsai nokuti ipapa patakada kutsvaga mugironziro ndini makapinda musha mahari zvinovadzisiri handiti itai kuti vana vaiko musha mugoonwa zukuru vano vabereki handiti tinotenda pamusoro
wacho kuwasha mwana waunaye wawatora uyo ndinodzokorora pakunziroora nokuti chawatora ichi hachina kungonyuka vabereki chinoda kuti tiyanane nehama mugwara rakanaka magara gore mano mhuri hamufare here kana ana mukuru ngayana tete tumusha maane mwana mashoko hunge yanowanikwa asi anogadziriswa tiudzei mhuri dzedu kuti kwawatora ngakuende kunobviswa chiuviri kuti ukama hufambe zvakanaka tiregei kupembedza zvimwe zvese asi kunoda kuroorwa kwaatezvara kuti vana vakambaire zvakanaka muchiwanzi pasina tsamwa inoridziwa kuno uyu pasina tsamwa inoridziwa kuno uyu asi mukuwasha kwaatezvara kunorerekwa kunoenda kunobviswa chiuviri gore harizi rokutamba navo izvo nezvitakutaura kuti kana ndichinge aiwa zvinoda period izvi kuti havafarewa nokuti mwana wenyu ari kubikira atezvarana naamai mumusha umu tadzoka kuna baba womhuri ngozi nyaya iyi mukataza kuti yakabvira vanhu vakateedzana ne namune mhuri pamba zvakafanira kuti chawaona zvirunzwa makombe ukataza yanza uchinzwisisa zvino uchisira muridzwani asi ukanomuudza achanoita dzimwe dzakakura kudarika dzini ngozi udai kurunzi paakauya atiza kubasa ukaisvika unouraya mukadzi zvainzi chii ngozi yanga irumba kwani nemusha menyu sa zvimwe chezvitarisei kuti kana une chawaona zvinanotobvunza kuti amunaye ndiani pamwe ndasekuru wavo boza musati marora muzivase hama dzeiko zikane saka zvimwe zvoda kugara tarisai masaidzi ese munodaro ndasekuru wozonzonzi ndini handinaine zvuru munozoti chii iri hanzodzi hama yayo zvinyoreke saka tisagadzire zvinhu zvinozotipa matambudziko pamberi kana iri mhuri makagara naye pasi motoziva kuti aya mwana kana munhu atorora akaita chake ndiani mai vashamisi akakudzawo ane mukadzi naana boza munhu asina mumwe anokuva chii anoda kutobikiwawo zvakachitodyiwa but kana dzanyaya dzakadai dzinofanira kuti munhu anyatsoziva kuti zvakakosherei zvinozokonzeresa chii pamberi kana dzakadai garai nemhuri pamba muvaonesa vana kuti aiwa kana dzakadai idzi dzinopedza dzakuzoparira futi ngozi musha ngozi maita zviri ngozi plus kuroora kana maita 6 dzopedza dza 16 zvinonzwika muwirana asi wiranai muchibhadhara zvinhu zvacho musamuwirana nomuromo handiti pariraiti pa kwasho arikudzoka hazvina basa kuti atezvara ko akangotora mukadzi aizoti vazokuunza kuno asi unotowadzosera mari yavedai bozi vangada kutonzwa kuti pfungwa dzako dziri bozi ivo vega vanga vasingagona kuti mumbonekaena namunokumba saka vatozwa kuti vangadaiga ndiendeiko zvinotanga wasumudza uzodzosera mari yavedai utombopinza maoko maomwe shamwari hautaure izvozvo kumbobuda nako mako mumbotaura atezva vagara pasi ini dzaida weni usaite ngori wega usakada kuti mubatane vanhu atezvara vanoti oristabotopezatati chengetei mwana wenyu munopinda basa vanyora chikwereti
yakada $20 saka mutapiwa 18 nomukwasha wedu tonoti akavimbika ipane zvaari kuita